mukwezo my mwana. Unemuchezo my mwana. Cousin, are you done? Oh, what's today's date? Sub. What's up, my honest? You good? You good? Como say? What's up? What's going down? You guys, you good? Mzego. Mzeze. Say my level. Say my level. Jetiri kumboti konas. Izo mwatizi emadetika. Tinongogara tifungwa ti every day is a Friday, so what's today's day? Or what's today anyway? I'm not sure. Name ndokumbura obvunza. Hanzi chikona chikoti wadedzwa here bombo clat. Wadedzwa nani? Uri kubvunza ani izvozvo? Unobvunza mbuya ako izvozvo. So ipo page pangu kutaura zina basi. Muri seko guys? Nhasi ndi 21. I'm craving. Pana zvandoda kungobvunza maiziya. Pana zvandoda kungobvunza. Menoti kana uchingonzwa kungosvotwa like mubody. Like mubody yako uchikunzwa svotwa uchingonzwa kuda Chinese mhino dzako dzichingonhuhwirwa kuti chingave chiko. And meno ndodzeka, it's been a long time zvinhu zvinoita zvichita sei zvichitotiza why. Ameno kana uchingonzwa kungosvotwa like uchingonzwa kuda Chinese food and uchingonzwa mhino dzako dzichingonhuhwirwa like uchingonzwa meno zvane uchingonzwa kuti une uchingonzwa something unoza kungonzwa zvinhu kungonzwa kuti zviri ameno ndibatsireiwo bhozi ndiri kungonzwa zvima something like kungosvotwa like kungonzwa like kuda kuvomita like but at the same time uchingonzwa kuda Chinese food like ipapapa ndiri kutomirira cousin yangu kuti tinodya Chinese food, you know, some things that I was never doing like iko zvinhu izvi ndinongonzwa sometimes ndinongonzwa kuda kungochema like kungonzwa ungoda kungochema pasina hangu zvandaitwa kuti ungonzwa kuda kuti crying, you know, like my crying moments, you know, then ndinozongonzwa kuda kusemburwa like dzimwe nguva ndinongonzwa kuti no ndiri kungonzwa kusemburwa. I mean, or something like that. I mean, what could you explain? Maybe, you know, chembera guys, chembera, you know. And then ndirikunzwa ikona zvindikunzwa kuda kungoti ungonzwa kuda kupinda mubenzi. Ndozvandiri kutonzwa izvozvo kunzwa kuda kupinda mubenzi like handitomboda dzimwe mota dzese idzi ndiri kungonzwa kuda Benz like something like a Benz like a convertible. Ameno kuti zvameno kuti izvi ndizvo zvakamira sei vose kune zvindikunzwa kuda kupinda mubenz like ameno zviri kungondiitira Land Cruiser ameno iri kungondisvota, you know, and vhitsi ameno vhitsi ndiri kungoona kunge ameno zvairi kungondiitira like haina space, mixed feelings like mavegeto, you know. Ipa papa ndiri kunzwa kuda kuita se kuda kutodya Chinese ndiri kunzwa kuda hozhwa mushrooms. I mean kuti you can help me something like that. And ndiri kunzwa kuenda kuGweru izvezvi ameno futi ndiri kunzwa kuda kungotoenda kuGweru handisi kuziva ndiri kunzwa pama kuchingoti Gweru izvezvi
saka ndikufunga kuti ndoita sei ameno kuti ameno munozvionawo sei banana handisi kurida ndiri kuda Chinese nekuda kungonzwa kuda kugara mupenzi izvozvi ndiri kutonzwa kugara mupenzi zvokuti ndiri kutofunga kuti ndoenda kugara jeri ndinoitenga because mari yacho ndinayo amaona saka ndiri kutonzwa kuda kugaraji ndotenga kaconvertible kako izvezvi ndobva ndatorova mota ndakananga kuGweru. Saka handizivi kuti pane zvingaite kunge something here kana kuti ingori nyaya yekungoti ende ndiri kungonzwa kuda kungoti zizo ndiri kungonzwa kuti zizo hamene zvandiri kungonzwa kungoti zizo iyozvi all over ndiri kungofila kuti zizo izvezvi ndikangotarisa kuleft ndiri kungoti zizo. Saka handisi kuziva kuti masymptoms wayo ingave video kana kuti vangavewo nenhingi ndazvikwa ndiri kungonzwa kuda kuita mushurugwi. Cousin, are you done? Like seriously, I need my Chinese food on time. Come, let's go. What's wrong with you? Ndikunzwa unoenda kuGweru plus ndiri kungonzwa uda kungotuka ex yangu like ndiri kungonzwa uda kungoituka hameno masymptoms acho so kungonzwa kuti ko ex yaita kunge mushurugwi mulife yangu ndiri kungonzwa handisi kuziva. It's like I just feel like saying it kuti sometimes unopedzerwa nguva nevamwe vanhu kuti mwari munombondiitirei kuti maimboenditirei ndisangane nevamwe vanhu vanenge mashurugwi. Utonzwa mumwe munhu achikutukira yacho ndeyako here ex yacho iyoyo yaunenge uchibhoekana unorwadzirwa kutoti hanzi hehe uri kutuka ex yako wakaita naye mwana kuita mwana nemushurugwi zvine basa rei kana wangoitiswa mwana wako nemushurugwi otofanira kumunamata nekuti ane mwana wacho anenge achimbomuziva here kana kuti ndevangogovera maspemu handi anenge angogovera maspemu. Saka muda kuti ndisataure nezvake kuti chii chaakaita chiri useful handi andochengeterwa mwana nazizo handiziva wacho ndiye atochengetera mwana wacho izvozvo. Saka indofanira kumurumbidza kuti chii kuti tokutendai nekuti kugovera kwamukaita maspems kuti muzochengeterwa mwana nevamwe vanhu. Aiwa ndisiyei musabatikane nekutuka kwandoita ex yangu haina basa iri useless. Ndisiyei ndiituke musarwadziwe because ex yangu yanga isiri ex yenyu handimaona ndinenge ndichitendawozvo iwe unofunga kuti ukadiwa nemumwe munhu akanyatsokupa mazerudo handi ndopaunotanga kutodiscover unototanga kutoona kuti inga baba ava vari useless handi tinozviona nekuti ukavhurira munhu mwoyo wako wako wanyatsozvirozve zvinenge zviri nani unogona kutoswera uchitotuka vanhu vese bcause kana uri murudo ini ndiregerere harimona ndiri kudiwa inini ndiri muloves amozvona. Saka unoziva kana uri muloves unogona kungosasa yawalavha handivazvona unosasa yawalavha because unoti wapinda mubetter love handivazvona haizi mhosva sei mwana wayo handide plus ini ndogezawo kako mani indogeza kani munozviona izvezvi kuti ndiri chembere zvangu 32 years but muri kungoona kuti rega ndibloke uyu wina rufunga kuti ari kushamisira pano apa shamisirwe president wepano hapana apa pasi pekutomboonerera panapa panobvunzwa inini chete kusasa andalove kana usinganifariri hanhu kufarira una basa bcause handikuziva kazeni yangu hauzi kazeni yazizo hauzi kana tete vangu hauzi kana sisi vazizo saka una basa wana bcause panapa tikunyanyotolereta hama dzangu nedzazizo kana iwe usiri hama yangu ageta way hauna basa bcause hamungandimanikidza kuti nditaure zvinhu zviri useful mukuda kuti ini nditaure kuti chii panapa hapabvuvhu yandiwazvona hanzi chikona hezeu
yese ndokublock zvazi yababa Titi ka ndotokubloka bhoza nditamene hama dzababa Titi andiwazvona ndombodzizivi because iye anga asingatombozivi hama dzake saka ndodzizivira kupi zvangu ndodzizivira kupi hama dzababa Titi because baba Titi anga asingatomboziva kuti hama yake iri kupa akatoisa dzekutsvaka ndini ndakazomubatsira kugugula andiwazvona 1 chembera inogeza ine 33 inoglowa inoita kuti kana vana vakaona vanoti hey imi vana vadiki muchingopfapfaidza makomendi asina basa instead yekuti munogeza mugeze mushevhe ai zvinhu izvi ukuita kunge musango muya kana mauswa panonzi panobvumidza kutaura inini ndini ndine speech of freedom iyo kauda kuti uku kumagroups pana hatite zvemagroup andowazvona inai mosheva pwamurege ngoya paningi yangu muchitaipa zina basa munorwadziwa nazizo mamuri kupi maitadza kumnyenga kuGweru mwana wevanhu kuuya kwarare kuzotsvaga vakadzi maitei ikoko kuGweru chii chamaita maitadza kugeza muda kundipedzera nguva yangu muchitaura zina basa wadana nemwana mudiki ndini ndakamudana naye iye ndiye ari todana neni inandidanani nayeni wanza imimi kana majera angopinda mumachira kana mukaona murume mangwana makutorohwa zitonyeni mofunga kuti varume vanomira izvozvo zvemahure muri mahure ndoda kutokutaurirai pafeeti hapana zvamunoita bhozi ivheti zvibhakera ndokubasa ndinokumamisai amazvona cousin check my cousin soro kwata makomendi indokumamisai zveka cousin you stand there people should see you are you done go back cousin so they check you out uri kuona cousin yangu isusu kumba kwedu tinogeza ndimukuzviona hi guys greet them tell them kuti kumba kwedu kunogezwa nemwana ne you see my cousin you see andimukona sei ndidiwe nevana vadiki imi marambidzwa nani so long wasiri under 18 handisi munhu cousin ndikurepa munhu ino kana cousin unozvorose izvi vanhu vanorwadziwa nelove yangu young love munhu umwe manje unohokoso yeah manje unokosoka cousin takwendera unodya we're going to eat Chinese wakabuda manbokisa cousin yangu iri kunhuhwirira mushongo wekulondon munoziva mushongo wekulondon here majaira kuti razina basa munoziva zvekulondon tatiri kulondon kaini ndakaenda kulondon ndikaenda kumba kwekazini izvo ari kunhuhwirira pineapple iwe uri kunhuhwa fish yakaora uri kunhuhwa fish nyasi mupfuura so unonzwa fish kuti waya kunze kwekuti uti ubvunze tikuudze kuti chekerera pineapple uise mvura ugeze nemvura yanyasi nyasi inenge ichispray kakuda anenge achingunzwa kugombore zvokana uchinhuhwa fish chero uri kuperiod cousin unonzwa kuti kuna I'm telling you it's like fish it's like something apa anenge achiti I'm 20 ari kuita kunge stonyeni yachembera asiyana ineni handinhuhwe stonyeni andimazvona please ndisiyeiwo ndinyengwe cousin yangu ndezvemhuri ndechemhuri katiri pretty cousin hanzi how old are you? How old am I? I'm 27. Why do you ask? Because she's saying you are pretty. You. So my driver is here. Let's go. I need some Chinese. Right. I don't know whatever is happening to me today, but I definitely need some Chinese food. I need to eat like snails. Snails? Yeah. Mushrooms, something like those water things. I just need something that is coming from the water. Prawns. Saka guys, like attend. We need to go and we need to guess so yenza inzoni watu wako mana tointro yati chitokombrena kwatiri kuti mama ani yabebe wangu inonhuwa amazvona saka instead yoti muswera muchindinyaudza pafoni pangu muchinyaudza azvinitadze kuroorwa indoroorwa kaplas nandinyengwe mahara stonyeni yangu inobhadharwa ndimunoziva stonyeni yangu inobhadharwa yezi mari yakawanda because ari kuivavarira zvakanyanya ari kutoivavarira izvezvo ari ndotoda kuti ndogona kuzongokugovera stonyenika
pavhale maybe ukanditengera bhenzi yandiri kunzwa bhenzi iyoyo maybe just maybe zvoyono kungonzwai yapinda kungonzwai yapinda mahara shem ndipewe mari ndipewe ma-US nechi chimwe chandiri ndipewe a couple of US dollars. I need to go and spend some money. Yeah, ndipewe ma-US ndipewe pesi yangu ne couple of US ne couple of ATM cards. I need to go and eat my money. It's my money. Shop money. Yeah? Uyani ma-USA iwe. Tisi mashanda unomakamura. Aya nyatsoisa wallet uyanawo ma-US acho yanatona. Tuwazvona. Ko ndotadza kuita kachechese ini ndichigezi. Siyana ineni taita nanga asina mari Benten wangu ane mari. Musandifananidze naOrinda ka. Orinda itonga murume ka. Ina nditonge murume ka. Majera kutonga murume munofunga kuti vanogarira izvozvo zvokutongwa izvozvo. Vari mavagarire. Naye waisa ma-US mashoma sei naye? Unoisa ma-US mashoma ndiwe uri kumashanda. Iwe handidye $50 inini. I-50 rei? $100 ishoma. Ndipe 200. Cousin yangu ndiyekuLondon nofana unyatsodya mari. Uza kuti no cousin ane mari dzai. Naye. Cousin, let's go. Naye mwanangu. Pashangri-La unopaziya pamaChina. Ndikunzwa uda Chinese food. Meya kwanzwa uda Chinese. Afternoon, how are you? Cousin, let's go, cousin. Time up, I need to go and eat my Chinese food. It's now lunch hour, you don't just eat. Is it clean? And this would have the china sweeper like something like that. Security. Pana papa chauya mechanic. Andinoziva mumwe musikana anonzifeli. Achauya mechanic apa. Achauya namechanic pamota iyo. Achatarisa pasi pesa apa votora quotation. Andika vatora quotation yacho iyoyo. Vanofanirwa wazodzi namadam endai munotenga zvinhu zvacho zvanhangira zvacho radiator yacho neini amene whatever. Vauye vagadzire mota iyo. Anonzi Feli. Anouya namakanika awa but zita raka munotanga mamubvunza anonzi Feli ane zita rangu rikatimbobuda. Wadya here? Wasati wadya lunch? Vigirai security lunch uko inguva idzodzi dzamusingape security lati muda kuti izopinza mbavha panapa nenzara. Imasikana imi? Security nombo inguva idzodzi dzamusati mapa security. Muda kuti security apinze mashurugwi panapa nekuti anenge ane nzara. Muri kuona kuti ndiri patarget panapa moita basa rekustaffisa security. Ipai security zvinhu izvo zvese zvose. Kana lunch sati yaite mupei mazoe mupei wine yangu chaiyo. Aiwa musamupei wine anozodhakwa akapinza mashurugwi. Oh my God. Kuri sei we? Zviri sei? Uri happy? Happy. Hapana problem, hamuna kana prayer request? Handisi. Drivers to Shangri-La. I'm in a mood for Chinese. Cousin, leave that door. It closes on its own. You don't have a car that closes on its own. No, but he said, I thought he was indicating that I should close it. Cousin. Cousin, you're too cute. Shame. Hey. Stop it. Bye.
By who? Do you know that? I blocked. I blocked this bullshit, man. People want to come and talk bullshit. I block. I don't have time for idiots. I don't have time. If you don't be blocked, to block via cousin. Block Valendage. You're on someone's page. Why are you talking nonsense? You're talking nonsense on my page. I didn't invite you. Did I invite you? I didn't. If you don't like me, it's good for you because I don't like you too. And worse off, I don't know you. And I'm not pleading for you to like me because me, myself, I'm unlikable. Like me, you are strong. If you like me, you are a strong person. Because I'm not a likable person. Could you flash? Me not tip you a flash. Flash. Bye, William. Blocked. Oh yeah, you sing there. I block cousin. You didn't know? Oh, you're blocking dead. I block cousin because I'm not desperate. You know, some of us we are not desperate for followership. We got it already. Shila une prayer request yekuti china ewe tikunamatire wo rakashakata. Uri kuda mukomana wechidikeri? Uri kuda mukomana wechidikeri? Taura muranda ndiri pano. Ridza bhero mwanangu. Ndidzokereka kuchando. For the why? Nanzi dzanzi ndidzoke kuchando. Nanzi ndidzoke kuchando. I don't know by who. Nairidzira vasikana vaendesha kuti ndovaita sei. Ndo ndipo flash rangu problem. Ndipei flash. Ndida kuridza murume wangu panapa. Imi masikana munenge mune godo tine murume wangu andichakone mucha munhu wese ari panapa ari kungoita tugodogodo. Chiko. Because unoona anorwadziwa cousin. Cousins, but sei vanhu vachirwadziwa chimbondiudzowo. Kushaya zvekuita mune mari madata bundles vati just to be here to be hating. Hana zviko ziko nenge unodo chausiwe. Chausi ari pabreak. Chausi ari pabreak because Chausi ndakakudza kuti Chausi ari confused akarohwa kati mashurugu musoro noi akada kutorwa mota yangu mangwana acho akamuka akabonderesa mota uzoti mota iyi yabondereswa uze oye uri kuziya zviya ndiwe akazouya akabonderesa mota yese radiator kupwanyika mvura kubuda kuti zvombofamba sei arohwa neconfusion because Chiquin checking. What's your prayer request? Tipei maprayer request tikunamatire ini asi ndiri muspirit nyengetera. Uri kuda chiko uda mukomana mudiki here? Mandidi zvokubvunzwa makwesheni manzo. Muwaleti handisi here kuti tiri muwaleti. Who's that one giving my name away? Mumotikari iyo hamuna flash. Ini ndo zvandisingada izvozvozvo. Yakabondereswa naChausi. Provide flash rora nemasongs azizo. Remasongs azizo. Kana musingazivi kukosha kwemurume rasai flash iroro. Ndokurova mukafa chaiko chaiko. Uri kuti chiko vasikana. Handine zuro flash iraiva mumotikari iyo yakabondereswa neuyu. Hana uyu ini ndiri kuda zizo rega tigomubvunza kana achikudawo bhozi zizo haangotori ka zizo haangotori tsvina ndo problem yake zizo anotombotanga avhete vanongoona kwaisine pressure hatina pressure nevarume kaiso kana uri kuda zvazizo rega tigomufonera auya akuvhete because zizo unongoona kuti smart guy and ane mari and anodawo vakadzi vane vari nani pakurarama. Iyo kana usina basa zizo hamba kunyengi because zizo hanyengi marovha. Because umba kwako kunoshandwa vanhu vanoshanda. Angonyenga rovha kuti iwe uzongouya umba kwake uchingomudya mari yake ndiwo waishandira. Akanyenga ina anoziva kuti ndine mari dzangu nemabhengi accounts techisangana pakati. Kuti uda kungoitirwa izvo zvibhurugwa unoda kuti utengerwa nazizo. Zizo hatengerwa nemabhurugwa. Ndakatomutaurira ndikati zizo usatengera vanhu mabhurugwa. Kujairwa ikoko unotengera vanhu mabhurugwa zvaita sei? Hanzi napikiwe.
nhasi ndiri mai mufundisi ndianoda kunyengeterwa wouya ndiri kuda kuti ndigoita seni kushanda shanda murandakadzi shanda ukashanda usingateerere zvevanhu usingape mabhenten mari inini zizo hatombodye mari yangu ndakatomutaura kuti kana une zvauri kutaimira definitely noti mari bosi yangu mari haidyiwe zvokumai ine handidyisa varume mari kunge nodiki ndo antondisponsa bosi ndakashanda njele yangu yekuzorora ndiri panonzi what do you call that one when you are resting? I'm a retired soldier, retired brigadier. Vanhu vanofanira kundipa mari dzavo ndichidya inini handimbodyise mabhenten ese anondinyenga vanozviziva kuti amaiti tiri kumakata yangu mari haidyiwe zvakadaro mari yangu inodyiwa navana vangu chete nemakazeni angu aya anenge abva kulondon ndo handotombodyisa zvimwe zvose zvoda kundidya forget yangu haidyiwe zvekudaro kana wadya mari yangu wakasimba mene kuti watoitei hamene zvaone wandipa kuti payment boza yangu mari ndinojaira kudyiwa nemabhenten dyiwa notaita nemai vakadya munhu apa takangotarisa kudya mai vaya kuvadya anotendera mulondon ndiye akaisa vhisa rekutenderera imomo ini ndochatora ndatedza kumudzosa kumba kwaye mwana yeyu achimusiya achitendera mulondon aite rake vhisa unopiwa vhisa nemunhu namai vaya vakuisira vhisa uda kuyazoita maid wangu kazeni ndibvunzirewo vasikana kuti vari kufungei imi vasikana ima ndidi zvemuedza handika ndikuudza kuti nguva yangu yekudya chinese food yakwani nguva yangu yechinese food uya batai uya murungu uya aindepi iwe kazeni handei munetsi kazeni yangu anozwirira zina basa rezvi iyo zvaenda kunozvitora snapchat kazeni kutaura nani ndiani wotaura naye ndipe nditaure naye nini That's my sister. iwe hello uri right uri sei I'm good. How are you? Chinese food. Go later. Tu nakat and Chinese food. Isa. Musoro mjijwa mari netukuvana ito tutu hanzi. Mwa. Ina ndije. Zizo haze kana sendrangu. Antozviziva kuti chero tikasvika pa food court. Burisa mari chikomani. Tikasvika kana pa. Burisa mari zautaitaze ndozvaitadzira kuti mukomana vakomana vamazana akuchisina mabasa ive nevarume vacho ivava munoti varume vacho anokunyenga kuti kutanga mbobvunza tinoita basa unochibvunza basa remukadzi kuti uiteze chikafu iwowo udye usimbe zvose zvose anenge angoaita zina basa pfuura pageti papo ndindakupa permission yacho angouyaita zvinhu zviri fanifani ngaapfuru tichada zvinhu zvisina basa izvi ningiriki navo iwo unenge une godowo futi isasongo yemukomana za next time ukuta senenge une godowo futiwo aisiriyo songo ndosongo yasizo iyoyo ndokurova kaiwe driver iwe isa ndinomuziva murume wangu kana akuimba voisi rake ndoriziva aiwa ndidi izvozvo hasi murume wangu ye samurume wangu ndo wandoda kuteerera chete vamwe savana basi sa next isa next hasi murume wangu ye isa next girl come my rudo rwekuda kudyiwa muchidyiwa muchinza love ina handina mani ondita love asina kundidyisa mari yake ndofanira kutanga ndarakasha mari yake first next iwe meja hasiri yemurume wangu anonzi zizo isa next isa next handine inavo vanhu isa next yes
ndiye murume wangu. Dzosera murume wangu. Maiwe murume wangu akuridzwa. Oh yes, my husband. Simplex music. Usangova wekumirira kupimbwa gare wapimbwa kuva munhu anoda pfuma nekupimbwa unhu iko wakusvikandira muimbwa nyasa chiso chako wakanaka fani kana fyucha yako ngamakekewani zvakuda sarudzo yako uri wani kuzvisa kulasti kana panamba wani usazvibata moko usazvibata uyanga mwanasikana wakakosha kuzvichengetedza ngauve mugariro wako usazvibata nzenza usazvichipisa mwanasikana wakakosha kuzvichengetedza ngauve mugariro wako amira matiri ekupfeva urombe usakutuma kutamateya. Do you know what my husband told me? Imi muchita basa rekundishora ka handazizwa hapana mukadzi achambobva akakunda imi maititi. Hanzi ndimunonzi mukadzi and I will treat you like a queen. Handidari kukutreatai unge nzenza maititi. Ngomhanyira kuvata nemi ndovata nemi kuti chii chacho chanongomhanyira kuvata nemi. Instead yekuti ndimbokudzidzai mbija unozombudii murume akadaro. Vamwe venyu nyengwa masikati manheru vakutovatwa. Wangoziva nguva imunhu iwe unonyengwa masikati. Unonyengwa masikati na 1:15 na 3:15 watovatwa. Unororwa nani? Unororwa nani? Kokumbostadana nemunhu wako naikaze ndikunyeba here. Asimunyeba kana. Ndikutora chokwadika. Chokwadi chaicho ndakatozara. Yeah? Chokwadi chaicho. Okay, yeah. Chero stonyeni yako yakaparadzwa kudharaka. Usangoijaidze kungoramba ichingoparadzwa. Ungati stonyeni yako yakaparadzwa kudhara wakutoteka ndva. Wakutoti saka ndoda kuparadzwa ndoti ndakaparadzwa kare. Aiwa rega ndimbokubvunza indo saka mchini maka ndokutaura chokwadi. Indokupisa ine truth ka. Ani moza ndokupisa ine truth. Kana mukabhoekana ndokumamisai futi pamusoro petruth yacho ani mazvona. Because chero mukabhoekana hapana chekundiita ndokumamisai ndotokutaurirai location. Iyo zvinotoenda paShangri-La unodya Chinese food. Kana matotwa ipapo ndokumamisai ipapo ndichitodya hosho. Amazvona. Hamudi kudzwa chokwadi munotsamwa sei. Iwo chero une stonyeni yaparadzwa nevarume 30. Kana wakudana none munhu itiwo kunge stonyeni yako ichiri nani. Kuti ungokumura bhurugwa racho ndiye aritenga. Am I wrong? You're not wrong at all. How can you allow someone to take off a pen he didn't buy? Inini zizo ndakatomta kuti bhurugwa rangu rauchabvisa ndira wakatenga. Zvona. Kuti bhurugwa randakatengerwa neuyo mashuru. Ati moza nemboda nemushurugu uyu. Bhurugwa rangu relesiria. Munhu anoziva kuti aritenga upi. Kupinda mubhurugwa rausina kutenga. Nditengeriwo zvimafrench nicks zviya zvimasexy bhurugwa zve. Chiribvisa nokuti nebhurugwa racho handombodi kutengera. Ndoda kutenge bhurugwa rekana 50 US. Nebhra re 50, 100 US. Ozo ungopinda ungudai munhu apinda apazi. Monditsamwira kuti hanzi ndati musangonyengwa chero stonyeni yako iri paralyzed nevarume. Irrespect. Kana uchipinda munyu relationship pindawo wakadzikama. Isu takaparadzwa stonyeni neuya mushurugu wandaida naye uya. But ungabva wangopinda wotoona mwana mudiki wa 60. Ndandadya mari yake nguva iyi. Zonchampa stonyeni after Valentine anitengera Benz. Sautenga Benz iyoyo stonyeni handisi kuzompa. Handisi kuzogova stonyeni. Handisi kuzogova. Stonyeni handisi kuzogova. Handivazvona. Ndiani koukeri na uyu mbwa uyu? Ndiani kukeri na uyu asina kana nebasa rese. Saka ina anogeza keri na rukunwa weti. Unoya pa page yangu uchinwa weti kudai haunzwe kutya. Bva pano keri na iwe. Unoya kuzotaura neni ndinogeza nemvura yemboho. Ndogeza nemvura yemboho kai. Yekudingirikini kumubhoho.
iwe unogeza nemvura yepatepi masuweji aya unofunga kuti chichi ungataure chisvidu nemvura yaunogezesa iya ita mushekeri naiwe chichi auri kuya uchida undiraira iwe uchigeza nemvura yegreen and brown indogeza nemvura yemboga ende dzimwe nguva vandakatofarisa ndogeza nemineral water mari yacho ndeyangu haisi yako usiri uri kuishandira sai panapa uchindiraira chimbotangu wazviraira iwewo nemvura yaunogeza yemabrimbromba anziri ndakati ugeza nemvura yemabrimbromba because kana munhu achigeza nemvura yemabrimbromba anotaura zinako asina uswera because ganda rake rine ritomuswinya chanenge asiri comfortable andikuona siyana neni nditaura zvandoda ipeji yangu inoi haundiudze zvekutaura iwe peji nei ndakaivhura pachicken slice wanga usipo saka haundiudzire zvekuita ndiwazvona unongovhura stonyeni kutanga uri kuvhura hmetro kungodai wavhura stonyeni unopenga tidza kutiza munhu uchimuudzawo maswitching tones asi munongofunga kuti kudiwa andiko heri stonyeni inini kazeni vaudza heri stonyeni. Now she's stingy like that on that part. I'm very stingy. Yangu ine HIV but yangu manje iri very well groomed. Stonyeni yangu inotohutirwa handimbope vanhu stonyeni kungogova stonyeni kuti ndiri kugova zvimozvo. Zizo simple. Kana zvakusvota izvozvo enda unofa handiwazvona ende kurufukwa kuhanza uzi kazeni yazizo inando yekurufurwa ndisingazivi kana usiri kazeni yazizo ndo yarufurwa kozoitei kana usiri kazeni inzwa songi yangu yandakaimbirwa nazizo inzwa Smoke music. Papiwa kura sirudo wakakama mshkariri wangu moyo na nasi ndia jiniyo ibaja steering moyo wangu ai mwana ndiwe kata yangu maititi ndiwe shosho noza kazeni ai mwana ndiwe wambanoka ai mwana ndiwe neka ndokushaira ndoza paunondityaira parudo kawajaira mutyaira kandinakira parudo zvakandifavira ndopaundosondinyanya kutanga kuzotire chitu ndopandoona vana vakuimbirwa nevana vadiki kaziva kuti unestaira bhozi vana vadiki vaimbirwa nanonhuwa weti vana vadiki havamboimbirwa nanonhuwa weti ti mwana uyu musi wandichamuparadza nesitonyeni ndoda kumusiya akafashta anenge achingoti ndiwe wakaiba ndakumuparadza zvekuti anofonera ambulance ndiraone zvako after valentine paradza ndatoti atogara akazviziva because ndoda kuti aga ende ndikamuparadza nesitonyeni ndikuda kuti abva because stonyeni yangu inotororwa yakazvimirira even palisti rangu reroora pane pakanyonzi stonyeni makandinzwa nani stonyeni handivazvona because stonyeni yangu ichabhadharwa pandororwa because yakatosiyana nani inobhadharwa iri yega yakazvimirira because stonyeni yangu ndoitembaka unoona chero mushurugu yauya wana ndakarorwa nayo ati amai avane skiri handingotaurika handimoziva mozati ndorayira vakadzi handi muno ndochatisa vanhu vese vaiva ndochatisa ndinde ndavanyengera vanhu vazhinji vacho ndinde ndatovanyengera bhozi ini ndogona kusanganisa vanhu benzi ndogona kutoripa benzi rinoenderana naro ndobasa rangu kazvo ramazvona saka stonyeni yangu chatobvisirwa mari payega ende yakawanda bhozi rorwe tu ina ndimozandoro ndine mbiri yekurorwa zvakanaka ende ndobvisirwa mari svini kuti mari dzainza munobvisirwa ukangobvisirwa $10 watoomba memunhu wakutoomberera namai vake unoomberera mai vemunhu ne$10 unopenga ini ndakatotaurira bamukuru vekuuk ndikati mari dzese dzambioshandisa ndo dziri kundiroora handivazvona because I'm a very expensive woman with an expensive stonyeni yangu inogezwa nealso heavenly nemvura yemubhoho handimazvona stonyeni yangu inoiswa also heavily inoiswa futi that uya gaino liquid ya pane liquid ya inoiswa inogezeswa stonyeni handivazvona yaunoisa kustonyeni uchibvisa tsvina dzese uchiisa mvura handivazvona zvoimine stonyeni dzeinzonhuwa fishi munofunga kuti vana iva vanomira izvozvo vanonhuhirwa ka vanonhuhirwa nazizo anazizo vada masitonyeni because mozoti anazizo ndivai vakambenge vari kulantso chichi
unofunga kuti anga ari kulanzwa auya achiroora kamunhu kari kunhwa weti kasikagone kugeza pakati pebhurugwa. Indogeza pakati pebhurugwa ka ini bhurugwa rangu rikangoenda tinti ndakutorira asa ndototenga nyowani zvoiwe unopfeka bhurugwa 10 months uchipfeka bhurugwa 1 unopenga naiwe kazeni mabhurugwa ako ndearini 2 weeks ago ka wakatotenga mamwe kushopu kwangu ka zvokana uita bhurugwa ra1940 nebhurugwa ra1998 unofunga kuti ndiani Ben10 anga kunyengwa naBen10 zvinotoreva kuti wakanyanya bhozi maBen10 anyenge tsvina onai kana Titan mai vaiva akawana vegumbo ravo riya rinenge ningirikini vai because anga vanoti amai avanogeza kungoti Titan anga ari pamisheni zizo haasi pamisheni bhozi zizo ane mari dzake anozvona kungoti Titan waingodo vhisa but anofanirwa kudzoswa kuno kwaadzokera ikoko aite vhisa rake gainigard andiwazvona gainigard wapedza zvako veBerlindeyo andiwazvona gainigard zvokana usingaise gainigard uchisa parafini sitonyeni inonhwa parafini unge ikangoveserwa nestiki yemechisa unobvira ka munhu achirova sitonyeni anobvira andozvona sitonyeni iri klasi itawo sitonyeni iri klasi inengedzana maititi indikapfuura pamberi pako unosara uchitenda Mwari because ndinonhuhwirira ipeni kuzasi zvese kumusoro iwe uchingozvida newigi ndochi wigi yaunenge wakarebesa nekunopisa unopfeka wigi yakareba kunopisa uchiti hanzi ndoda kunyengwa unonyengwa wigi ndo inonyengwa sitonyeni inonhwa parafini iyo unofunga ndiyana nokutsvaga kana mubhawa muya unoswera mubhawa kubva makuseni 7 kusvika natukuru unochite imomo ndianonyenga sitonyeni inobva mubhawa na7 uchikana bvapo iyo my life rules man ngoti Titan anga ari pamisheni anga asina mari yaingova tsuro iya yaitsvaga mari but zizo manjeka andori nemari yakadarika yangu zizo because wakaona mwana mudiki ane 20 something achidriva Range Rover iwe baba wako havana kana vhits baba vako chaiva havana vhits asi unoona zizo uya ari muRange Rover iwe woshora unoshora chi baba vako chaiva havana kana Mazda 323 zizo ane Range Rover iwe baba vako havana kana T35 truck iya yekutakurisa property saka iwe ungatadza kurwadziwa iwe baba vako chaiva vasika wati mo iwewe munhukadzi ukaona mukadzi asinawo kana vhits ndo vakadzi obva vanitaurisa paFacebook havana kana vhits inini hapana zvamunombondita ndikudzei pafeya chero mukanditaura motontaura muri kure because indokumamisai and handimbokwatira zvokutanzi hehe celebrity handisi celebrity indososoenda lava pfocho zvandafunga kutaura musiyo ndo zvandomunganchitaura nabasa nemi because hamuna kana sendera munondipa nana basa nefollowership ndakatoita kudhara saka sit down muri mvura duku unzwa mvura duku zvekuti dai michonditi maititi tibatsirei mutipe varume because kana kuinbox yangu akawandisa ari mazvoni saka musangovukure unge tumbwa twarepwa nenhingirikiri mazvoni kozi imbwa dzarepwa ndo dzinowanzotaura zina basi ari mazvoni varume wenyu vanotouya kwatiri vazhinji vaita kuti maititi ndibatsirirewo mukadzi wako ndotozongonyara kufonera bhozi vane vasina kundipa airtime acho bhozi nandifonere munhu asina kundisira airtime ari mazvoni saka musambobve makafunga kuti ini ndingakukwatei zvokukukwatai zveFacebook munongavokura paFacebook paya iwe uri kuti vanity ndiani uiwendizi because hauna chawinacho because da wanga une something usingataure zvekuti vanity handiwazvona usataure zvevanity zvebhaibheri Mwari akatotaura kuti idyai mari kana mapastors akatovaudza kuti lambastai mari ndosaka muchibirwa mari nemapastors because makapusa amazvona vanity nyaya yekuti una chawinacho iwe wendi wauda kutaura zvebhaibheri one marich man handiwazvona akatisiyei tilambasa mari dzedu mamusipo pandaitambura garai pasi kana wasvotwa neni ndokudza pandikutoenda ndikunodya Chinese food ndobva ndakurovera pamberi pemachina acho futi sarwadziwe nemunhu anenge aita life yake ndanyengwa nemwana sei mwana andinyenga hamuzi mai vake havasitombokomplaina izvozvo varitondifonera izvozvo vachitondiwhatsapp vachiti uri sei ndakanzwa kuti rungorutsa nekuda indanga wozva rutofunga kuti ndalambasitana nemwana wavo fuchi hansati
ani mazvo iwo black sedes haisi mhosva ndosaka uchipfekedza mwana madrezi anenge ekumasowe because hauna kutokwana. Tasaone mwana wako wakaisa paprofile nedrezi rawakamupfekedza ndo madrezi anopfekedzwa vana here iwe black sedes. Unopfekedza mwana ziruva rawaisa mwana mumusoro umu, ziruva rinoiswa mwana iro uye kunondikupe hembe dzatiti sataura izina basa andowazvona kambo ke munhu unochembedza mwana uchiisa mwana paprofile wakamupfekedza zidrezi iroro idrezi ringapfekedzwe mwana iroro unoya pano uchitaura neni uri mvura duku mani handitauri vanhu vakaita sewewe uya ndikupe madrezi evana kuwapfekedza mwana drezi rako kuti zvaita sei kwana iwe rega nditokubhuloka andowazvona mozvotwa neni mondiziya kana kuti ndonzani moziva kana zita rangu chairo rekuberekwa mozvotwa kuti ndakati mushaye varume ibvai apo pana ndisina murume maingotaura toshi muchiti ndiri desperate ndane murume makutaura toshi moda chiko imi varo imi chichi hamunoda izvozvi makagara izvozvo wakavata izvozvo hauna kana kwekuenda ini ndiri kunodya Chinese food iwe hauna kana chekuita uri pano uri kungotaura zvisina basa sai upunga ndokukwata here majaira kukwatisa tumwe tumacelebrity tunokwata ina handikwateka handikwate handitombokwate ndaigara nemushurugwi kai munotokwatisa vanhu vasinambobvira vakagara nemashurugwi ini ndaigara nemushurugwi aindirova chindita seisei saka handitombokwate bhosi tasvijaira izvo ani mazvona saka siyana ineni siendodyisa kazini yangu mai haisi mhosva yangu kana usina mari haisi mhosva yangu asi ndakati umuke wakavata uchiteedza makuhwa inana mabvira ndateedza makuhwa iwoba waiteedza makuhwa indaitoshani handiwazvona saka siyana ineni saka ndatopedza nemani mazvona handichaiswe mufaro nevanhu vasina kana sendi izvezvi ana achitongoda iazvipamwe anitori pafree wifi yekubasa because imba pakatombokwanise kuisa wifi anoisa wifi mari yacho anoiwanini ene mogeza uko sitonyeni dzinonuhwa usiyane neni ende muri mahure futi ndingoti ukatana nemurume nhasi unovata naye mangwana oya pano chindudzira zvekuita inanzi andatovata nemurume wangu kauya animoziya ende tinodanana nezuro kana zizo takutofitsa gore tauda kutombotaura zveanniversary amazvona tauda kutotaura anniversary maifunga kuti ndichakudzai relationship yangu nekukasira kuti muiroyi relationship yangu yatogara because ndakatomboikipa secret because ndaitombotyawo ndichiti mwana uyo akanyanyonaka because murume uyo akanaka kauya murume uyo akasiyana nevamwe varume wenyu vanenge hwiza kavaya varume wenyu vayo vanenge hwiza kuti uzive kuti ari kubva kupa chenda saka siyana inini ndiri lambast andi zezvo varume wenyu izvezvi muri kufunga kuti atenge matumbu $2 izvezvi patichagarika apa pakavharwa hapana matumbu kana ndidye matumbu kana ndatodya matumbu kuda but mbodya matumbu because hamuna varume wenyu ava havana kana sendi izvezvi uri kundituka murume wako anongoswera achitenderera muindustry kunze kwekuti utaure nebaba wekwako kuti baba ngatiite izvi handimaona ndewanezuro ndakatotanga kudana naye udhara tauda totaura zveanniversary yedu yamusingazivi mana pongwe aziva zvinhu zvevanhu hamuzvizi amazvona siyana ineni itai zvarume wenyu anenge hwizayo ndandisipo pamakanyengwa makanyengwa mukabvuma netsuro dzenyu siyana ineni ndakanyengwa neshumba imi makanyengwa netsuro saka haina handingazvikwanisi ende handingakubatsirei ipapo nokuti imi pamanyengana netsuro dzenyu mamuri desperate for marriage isatizi desperate kana zvedu ane mazvona vasiri venyu vasina kana sendi inde handisipo ndaitonyengwa nayo zizo aindinyenga nerange rover ndichitomuramba ndichitoti aiwo uri mwana mudiki but pane zvakazondiratidza kuti uyu murume uyu anitori nani than vamwe ana sekuru vamogara navo mudzimba umo vamwe ana sekuru vamunoti hanzi murume wangu ane 52 years ana aitoita kunge chanana zizo manje ari machuwa aniwazvona zizo anokudza mashoko ekuvaka hamuoni kana shona yake kuti yakadzama ndeyegweru imi yenyu shona hamoti yakasanganiswa yekumabhurandai neyekuuko
kuningirira imhosva yangu kuti une murume mukuru anditange mwana mucheche. Ini mwana wangu mucheche anditange murume mukuru because antombondidzora. Ini ndinototange mwana mudiki pana zizoya. Antonditi amai chidzika mai handimazvona. Ndotodzikamiswa nemwana uya. Iwe murume wako dhanda heti. Kana kuti uti tiri kudyei nhasi nzi uti tiri kudyei. Wati tiri kudyei auti kutofanira kudya here iwe pongwe iwe. Baba wane 52 years vandange vakaroiwa. Shame. Siyai ndani ya mwana mudiki. Ini murume wangu aitozvarwa panguva yandichigara nemushurugwi uya. Uyu mwana uya aitozvarwa achizvarirwa ini. Saka siyanai neni handimazvona. Makatadza kutaimira. Makadana ivo baba sekuru vako vaunogara navo ivavo. Sekuru baba chipo. Haisi mhosva yangu handimazvona. Indakanyengwa neshumba ivo kanyengwa netsuro. Kusiyana kwerunyengo. Mina ndambobvira ndambouya kana pawainyengwa. Pawainyengwa nandisitombo handimazvona. Pandaidanana nemushurugu uya uya akauya. Murume wangu aitozvarwa. Pandakazoitoti taithingi zizo wanga azvarwa. Ndobva zizo ndatomutambidzwa sai ndiseude delivered nemhuri yake. Saka usarwadziwe handimazvona. Imi danana napongwe venyu ivavo. Kusvika Jesu achiuya ida ndidanane nevarume vasina mari. Siyanai neni. Plus nanambonyenga zizo ndiyakanyenga. Pedzeranai naye. Amazvona. Ini murume wangu is mature ivi. Antombondidzora kuti mungwa ndichita dzungu. Kune zvamusikuona kuti ndiya kutodzora dzungu rese. Cousin mazanondiretsei. She's very calm. I'm very calm. When she's at home, she's very calm and cold. When he's cold, and I'm very I lower the volume. She definitely lowers the volume. So you see, it's good like for that. me. And it's good for me because arikundidzikamisa mazuva and the voice rangu rakashoshoma handwazvona because pepepa ndandisati ndaitaurisa zvekuti amazvona. But these days how am I, cousin? Very calm and collected. I'm calm and collected. He brings out the soft side to her, the very soft side. You see, sikadai muchitomukuzira kuti aramba idi achindida kuita kuti ndidzikabe because akasangondida ndichakushaudhai kusvika mati eke. And that's true. Yeah. Saka chitomukurudzira kuti idawo mai ava because kana vasina kukiswa kulambasti kwaka vanenge vachingori nestress. Stress yakapera handivazvona. Saka ndati ndikutaurira imi madinga. Tasvika here paShangri-La? Tasvika? Cousin, are we here? No, this is not Shangri-La. This is not Shangri-La. Is this Shangri-La? No, when this up a cerebral. Hello? Hi, how are you? Is it a Chinese restaurant? No, it's a Thai restaurant. It's a Thai restaurant? Yeah. What do they serve here? Thai food. From I Thailand. don't know Thai food. From Thailand. Sort of Chinese, but it's from Thailand. Do they serve mushrooms and all? Sort of like that. Cousin, do you want to try Thai? Yeah, Thai is good. Sort of Chinese, but He has prawns and everything, right? yes, You have prawns? prawns, duck, beef, chicken, Salmon. fish. They use that like fillets. That's salmon. But prawns you have? Right. Because my husband, it's only that he's not here, he loves prawns. So now I eat prawns because my husband loves prawns. So go inside and eat prawns. So, Ish, you want to go and eat prawns? You don't like prawns? You don't know that. You don't know prawns? Cousin ako neshona zvakubata papi wewe vimbai warwadziwa nei nechirungu imhosva yekuti unoenda kuchikoro siyana necousin yangu ndokubloga izvozvo mind your own alcohol zvinei newe handiti akatanga kugara kuuk ane 10 years wangoda kuti ataure shona yekupi. So park, we are going to eat waramba. So let's go and try that, cousin. Nai munhu ari kukubvunza kuti hanzi akugone shona arwadziwa nei imhosva roti iwa unoenda kuchikoro. It's not my fault. It's not it's not my cousin's fault that you didn't go to school. We can speak, we can even speak Nazareth. It's none of your business. Restaurant iri kupinda mene asi Thai food yacho ndeyemene.
Typhoid yacho ndeyemene chete kandi because mota dziri kupinda panapa dzakanyanya. Tisei tidiwe isu, tisei titaure chirungu nakazana wangu kana wasvotwa rutsa handiwazvona. Where can we sit? Hello. Yeah, we want table for 2, please. Me and my. Oh, inside. How is it inside? No, inside is full of people. We prefer outside. You know the place? Okay. Here we are, cousin. Oh, you want cousin, yeah? Thank you. Don't worry. Gina, listen. Fuck you, okay? And then block you, you know? Because ish, ninge inonaka. Diani go Masibanda. Oh, sorry, but tambena na Masibanda. I will block you again. What are you taking? Mireka timbojga maona. Asara zvakubata papi. Zvakubata papi zvokusara kwake. Une problem? He's my driver. His job is to drive. Une problem nazvo? Na iwe. Who's this one? Anombodza nikuzita rinenge rakanzi flight Timush. Une problem nekuti driver wangu asara mota. Ita wako umubhadhare. Waiziva? What's the job of a driver? Maybe tell me the job of a driver. Unondibvunza kuti angache driver sara wangoda kuti aende sakwana. Oh, and it's smelling nice. Regaitimbochka guys. Kufa kwakauya regaitimbochka. Saka tutamba time man. Yeah. Bye. Love you. Remember, let me tell you something. You are the CEO of your life. Don't let anybody run your life for you. If they were not there when you were rising or when you were born, please don't give them room to even tell you, okay? Don't give them room for them to tell you what to do. You know yourself, you know your life, you know what you want. Do what you want. These idiots want to come and tell you what to do with your life. Please, don't allow them. Manzwa guys, I love you. Chematai.